Masquera say Nemhuri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika time kako hapa na channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa karoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Nemhuri Zimbabwe tabigira nya ya budits kwa ni Twitter user huyo anoziti German Adamski huyo amurikuona hari hapo abuda ashara iya achiti Chris Mutsvangwa hari ku Dubai akatiza ino Dubai mshakare Monica Mutsvangwa akaenda ku UK muri Zimbabwe mshirime kunge Anetsana na President Mnangagwa nafunga Chris Mutsvangwa bakafaiwa from being the Minister of Maovets muri Zimbabwe asa panonge papiwa. The reason why he was fired fanima speculations zangu buda akati one day shora hivyo bachiti Anetsana na President Mnangagwa mshirime kunge aida kutoa post ya bachiwenga mwacharayo bachiti Anetsana mshirime kunge wangabaita a meeting hiyo isina kufadza Mnangagwa zakare washara bachiti. It was because of my dealings aita nema Chinese akakongeresa kuti afaiwe muri Zimbabwe chinze anga aku ita dealings nema Chinese for his personal gains muri Zimbabwe. Tingaze kuti inya chokwaderekana kuti zvakare zvokunzi vana vake Mutsvangwa vanokanga vanosanganisira Nemhuri Mutsvangwa vanga involved mashare deals ayo akaita kuti va president vasafari nenyaya iyoyi muri Zimbabwe. Tingaze kuti chokwadi ndechipi asi ndo speculations aibuda so mkoma so German Adamski vabuda vachitaura vachiti mukoma Chris is in Dubai and Monica is here in the UK. They are having a tough battle with Emerson. Emerson tried bargaining with Chris but he wasn't having any of it. It's getting messy. Anza zinakumbira mushe vasikuonana President Mnangagwa na Chris Mutsvangwa muri Zimbabwe. Tingaziye kuti muneona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Zvakare pani another Twitter user abuda achitaura pamusoro penyaya iyi uyo anonzi Kerina Mujati abuda zvikanzi good morning Zimbabwe. Chris and Monica Mutsvangwa left Zimbabwe. Monica is stressed out and Chris is complaining of his spinal injuries. Lately, it has been noted that most of Idiot's ministers have not been appearing on some public engagements. Kusara kwana mafikizolo anamuskwere nana masuka. Let this be a Damascene moment for Chris and Monica Mutsvangwa to reflect on their entitlement, thuggery, pompous behavior, as if they were the most qualifying pigs of our nation. Reality is sinking in as they are equally feeling what we all do as helpless citizens. Freedom of speech and association are rights which every citizen of Zimbabwe, whether power or not, must enjoy. Let us pray for them and welcome them to the realities of what every Zimbabwean is going through after they led a misleading PA campaign for the miserable looter and murderous thieving thug Emerson Mnangagwa in 2017 to justify the chaos coup. Welcome to reality. You must both pull through and live to experience the harsh realities of losing your freedom and your birthright to live rich and fulfill your potential and capabilities whilst in your country. Just like the many politicians, civilians, and government officials who did not agree or see Emerson Mnangagwa as a leader but a mere thug, Chris and Monica Mutsvangwa, you persecuted them through your dirty campaigns, abusing the media. Welcome to that miserable life of living in fear of ED and not knowing what might hit you. Those are Buddha. Zvichitaurwa this Twitter user yanonzi Kerina Mujata muri Zimbabwe. Tingaziye kuti munoona sei nyaya iyi asi hanzi Chris Mutsvangwa na Monica vakabuda munyika. Tingaziye kuti vari kuitirana here na President Emerson Mnangagwa kana kuti havasi kuonana. Kutaura kunoko Chris Mutsvangwa kutaura kunoko Zipra yabuda ichitaura iyo ichiti they are happy with kufaiwa kwakaitwa Mutsvangwa. Tofunga
the Zimbabwe Revolutionary Army War Veterans Association yakabuda ichitaura ichiti kusekwa kwakaitwa Chris Mutsvangwa as the War Veterans Minister zvanga zvakarongeka muri Zimbabwe zvichinzi vanga vasingaite basa ravo nemazvo zvichinzi pane ma-issues aida kudiscusswa akawanda concerning vanhu vakaurayiwa mugukurahundi zvichinzi haana kunge aadresswa naChris Mutsvangwa. Vakachema vachiti during this time mazipra members vazhinji vakaabductwa mumabarracks vakadhisapiswa zvichinzi so the Secretary General Secretary General weZipra Veterans Association Petros Sibanda vaka-approacha the ex-minister to take the initiative kuaddress ma-issues aya zvichinzi asi vaChris Mutsvangwa havana kunge vaita action on this issue. Since we expected them to come out and tell the nation what is going to happen to the comrades who fell during the Kukurahundi era. You remember most of the Zipra comrades, some dismissed from the army, are yet to receive their pensions, as once others have already died. We thought Mutsvangwa was going to do something about that. Maybe he was too busy. He still remains our comrade. Who slept on duty. Ndozvakabuda zvitaura vaPetros Sibanda zvichinzi vaMutsvangwa vairara pabasa havana kunge vaita basa ravo during the time yavanga vari minister wema-war veterans zvichinzi so they are happy this decision yakaitwa na Mnangagwa yekufaya vaMutsvangwa muri Zimbabwe. We are not celebrating as such. We don't want to be involved in the wars of his political party. But what I can say is since 2017, when he went near the corridors of power, we celebrated as the veterans of the liberation struggle, anticipating that he would fight for our rights. And we also thought he would make a follow-up on the vetted comrades who are yet to get compensation. We hoped he was going to interfere as some of our comrades on the issue of the property rights, convincing His Excellency President Mnangagwa that the caveat should be removed and returned these properties. Zvikanzi ndo zvaishuwirwa ne the association yeZipra muri Zimbabwe zvichinzi asi vaMutsvangwa havana kunge vaatenda ma-issues ema-war veterans. Zvakare the War Veterans Association yakabuda ichema ichiti vaMutsvangwa vaisa-attenda ma-meetings zvichinzi uyezve vaishandisa this ministry yavo for his personal gains, kuita madeals nema-Chinese muri Zimbabwe. So tisingazoti chii chakaitika pakati pavaMnangagwa navaMutsvangwa kuti vaMutsvangwa vakafaiwa nenyaya yekuti vaisagona basa here kana kuti vakafaiwa nenyaya yakambobuditswa naTemba Mliswa yekuti vaMutsvangwa vaida kureplace vaChiwenga pachigaro muri Zimbabwe. Ndonyaya yatatakugira muzora nhasi tiudzezva mufunga pamusoro penyaya yemucomment section kuti vaMutsvangwa vachadzorerwa here pachigaro kana kuti hazvina kumira mushe, uyezve vakafaiwa kuti vapromotwe here kana kuti pane zviri kuitika mubato reZanu-PF vanga vasingachaonani naMnangagwa. Tiudzezva muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.